Gara mune suje som. Gara mune suje som. Gara mune suje so. Kasinga bumi aye. Gara mune suje so. Gara mune suje som. Gara mune suje so. Kasinga gumi ahe. Amen. Amen. Pio, pio, pio. Wana weZimbabwe tasangana zvakare ndine muranda wenyu Dziva Guru. Ndinotenda takafamba tese kune waitita follow. Nyaya yanga iripo ndeyekuti vana veZimbabwe muzive Zimbabwe kumitumbi mitatu. Zimbabwe as a country, Zimbabwe as a state, Zimbabwe as a kingdom. In a representation of triune testimonial faculties, the physical, the spiritual, and the mental. The mental faculty constituting our priesthood from the Nyenye Zinomwe Special Purpose Vehicle of Old Manyani, the Atonement Special Purpose Vehicle, Tabernacle Chikandira, Old Manyani of our Levitude, the Levitical priesthood. Then the spiritual faculty, the bulk of Johannine Sessions are covered under spiritual faculty of Africanity in respect of African spirituality. Then, of course, the physical faculty being constituted around our two cotyledons of Patriotic Front in respect of Zipra and Zanla. We have since engaged our Patriotic Front after their 7th and final session of Atonement Congress 2018, where the Ket family was adopted in preparation for the establishment of atonement chambers across our provinces, where we are now going to tap into the dimension of our provincial and district deities of our Shekinah priesthood, disengaging from Chimurenga fighting mode back to the neutral, then select our Peace and Reconciliation Commission gear with the priesthood calls coming from Dziva Guru Pyramidic Priesthood Institute, which I represent. So nguva zvino yekuti tichiwe nemabandiko emdzimu unoera mupolitics dzedu nechivanhu chedu kuti mitumbi mitatu igoringanidzwa. Saka we are going to be engaging our traditional prime minister. Traditional prime minister is in MDC. Our political prime minister is in ZANU-PF. Then our religious prime minister is from the clergy, is led by our pastor, Advocate Nelson Chamisa. After constituting the 7th dimension of each and every faculty, we then must start to reconcile after atoning for whatever that defiled our triune testimonial faculties. Chakakonzera baradzanwa chinozikanwa nevaprista, because vaprista is the fallback of our triune testimonial faculties. My politicians akadzungaira, they need to consult the priesthood. Vezvitenderewo vakadzungaira vanofanira kukonsultawo
mudzimu unoera. Madzishe akadzungaira anofanira kukonsulta vasutswi vedendemaro, vasutswi vemweya. Saka our priesthood representation is going to be commissioned kureva kuti uprista hwedu hwekumvura, perpetuating basa rasekuru Kagui. Uprista hwedu hwemhepo, perpetuating basa ramhindu dzapasi, nedare revasutswi vemweya, perpetuating dare rana Gambiza, vana Zimbabwe, vana Chihera. Saka ndo patasvika pekuti tidzorere mitumbi mitatu yedu sekuacknowledgewa kwayakaitwa neLancaster House Constitution, acknowledgewa traditional prime minister Chief Rekaita Angwena, religious prime minister Chief Jeremiah Chirau, as initiated by Gutara Jehovah. Our traditional prime minister was initiated by Ziwaguru Pyramidic priesthood in custody of the Makombes Wanahumba. Saka tinofanira kureconcile the Ket family kubva kune the behemoth kusvika kushumba yemuchikuwa yatinoti inonzi Ket yacho for the Ket family. Kashumba kemachembere kakatsika yakane matariwo nemachembere. Saka we have to establish our departure point in renouncing Old Testament and Mwari cultism practice. Then identify ourselves with New Testament parameters, out of which Christianity is established. So by then we would have achieved the feat of Christianity in Zimbabwe, which means Zimbabwe is a Christian country. We have to reset my parameters to conform with Christianity as a status. Tobatava ma practitioner kunzwa nokuita. Kuita kwedu kurimo masakaramende. We have to execute masakaraments ese kuti tinzi maKristo. Tinobatsirwa naIsaka ku-execute masakaraments. Isaka nemprofita wake Elia achitanga neku-execute sacrament of reconciliation. Saka hakuna chakambooma munyika ino yeZimbabwe. We are going to be doing virtually everything in line with the Ket family as adopted 2018 with the Murambwe as Gurundoro. Gurundoro is Shona for Commander-in-Chief. So takuda kuronga ndaza ye the Ket family. Ket family medu munana Chief Nema, wanana Chiota, Mutasa, Murambwe. Tozo wanozochingurwa na Simboti, the leopard. Then the leopard ndiye anobva azokombera miteuro. Akombera miteuro kumachembere kunotumwa the bearer of name Ket, Ket family, kureva kuti kumachembere kune dare waira bonga tabva pawaira Simboti. Saka we are going to be clarifying pega patinenge tapinda mune dare ratinenge tapinda. Hatizi vaduku kupolitics. Politics dzinoenzaniswa nemudzimu unoera in arbitration. Saka tinotanga nekuita spell the case chakambonzi nyika yedu yatukwa. What happened? After spelling the case, then we redeem our country in line with the New Testament parameters.